Nena ni hiti. Ngabate hiti yake. Mangari ndiani? Moyeka nyaya yenyu muombera pamusoro mambo pamusoro wadare mutsanangura nyaya yenyu yaita kuti munge makagara ipapa pamusoro mambo pamusoro wadare nhau yangu yaita kuti ndinge ndakagara pano ndiye kutadzirwa ndakaitwa nazvifambi akapinda mumba mangu akaita zvaanoda nemudzimai wangu ndo nhau yasvika kuti ndive pano mutsanangura musvike kupera makambouya nayo here ichazopa kuti mukudzoka nayo takambouya nayo ikatsanangurwa zifambi achiramba changamiro akasvikira mukuti kana mwana achinge azosunungukwa muzodzoka totangira ipapo saka mwana akasununguka saka tadzoka nhasi kuzotangira patakasira Pane nyaya kuti mwana akasununguka ani pakanzi kana mwana asunungukwa pane zvaida kutarisirwa ndezvipi? zifambi akanga ati tinoenda kumadhn changamiro akati wogadzira mari yezvese zvirikoko ndounenge uchibvira akatenderana nazvo saka ini ndakazoti sezvo mwana asunungukwa tochisimudzira nyaya sekutsanangura kwazvakaita tichitangira patakatangira chienda mberi saka wadzimai wakazosununguka zvaiwirirana here nemadheta awaitaura kana kuti nemadheta azifambi sekutsanangura kwaaita ndizvozvo varipo hongu varipo anzi Grace Magondo pamusoro imambo pamusoro vadai iwewe chauri kuda iwe handikuda kuti uende kumadhi badhinza kuda mati kuti uoneke kuti mwana ndiwake here ndizvo wakuda ini chandiri kuda imhosva ndopakagumira mambo ipapo wachiti paanenge azosunungukwa uyu ndiye akaita maexpense ese handizvozvo kuti vachienda kumadhii kuti kana mwana ari wake abatwa nechi uye akabvumira saka madhini acho akaitwa here ndanzwa unge ari kuti isusu pawakasidzwa namambo mwana uyo asunungukwa saka ati ndadzokera patakasira nyaya nondonge haikwanisa kusvika mushamo kuti andi madhini asina kudzoka kuti mapuwa mwana usununguka pamupiwa kwahedhi kuenda pamberi ndozvari kutsanangura ndizvo saka nyaya yangu oda kudzokorerawo kuti adzoka kapana mopisa kuna zvifambi kuti how are you ready waredi wadini wapa ndiye anopindura nyoro nyaya yadzoka iyo aikasiyirwa musi uya uya anzi makagadzirira here kana kuti maapapi kuti muende kumadhini aya pamusoro wadai inini handina chandaikwanisa kugadzira nezvikonzero zvekuti zvanga zvichinzi zvainzi nhumbu ndiyazifambi nhumbu zvairi kunzi ndiyazifambi ini ndobva ndazviramba ndo chakaita kuti pauye pfungwa kuti ko kana kuchinzi inonzi nhumbu ndiyazifambi pamusoro ichinjanai uya pasaiti chava umwe apinde makatatu uya pasaiti umwe apinde kana achidusorera nenyaya yatakatonga taungoda kuti ndiri redi ndakuda kuenda kukati ano handisi kuda kuenda ndo pandiri kuedza kutaura nyaya yangu iri pakuti
nyaya yake ndainzwa pamatauriro aita, asi ini ndasati ndaredi kugadzirira kuti ndiite zvekumadhieni. Vanoita redi rini. Ndikakupai zuva changamiri pari zvinezvi nechinyepa, asi kuti ndingazotokupei zuva ndaunganidza pfuma yacho kuti ndikwanise kuenda kumadhieni. Pari zvinezvi handisati ndatanga kutozvigadzirira nekuti zvisati zvasvika nyaya inge isiri mupfungwa dzako. Aiwa, ndanga ndingorimo handaikwanisa kuigadzirira panguva iyoyo nekuti ndandisina tarisire kuti inini poshuwa ndine nhumbu nekunzi ndine nhumbu nemukadzi. Ngatisaite pamafoni ona kachamwari katambe mudare iwe wakabva mudare muno uchiziva kuti wapuwa mhosva yekuti wakarara nemukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu akatotaura ndine dumbu rake, iwe ukati handizvizivi. Makatodairana handichazivi mwoyo kwazi pambi, akati ndokupa mari yekuti tiende kudare muno. Akati zviri zvemari haidzi not a problem. Saka waitoerenga kuziva kuti mwana uyu kana ari wangu anofanirwa kubatsirwa ndipakati. Saka niwe nhasi wakuti hauzvizivi, uri kuda kuti dare riite sei? Handingatongere dare zvekutaura mangwana kuti rindiite, ndosaka muripo mama. Tiri kutoona mhuri yabuda, mhuri kana yabuda yakuda kuchengetwa. Tezara varamba vachichengeta mwana asiri wake, kana murume wacho haangaramba achichengeta mukadzi asiri wake. Iwewe wakaita chinhu chako, ndiwe wakutoda kuti ubatsire urerutsire mambo akaramba achinetswa kuona izvo zvaita. Iwewe kana unonetsekere, kana usiri uchiziva kuti handipo, ungoenda kaundoonekwa kunzi you are clean, zvatopera. Ndosaka ndikuti tototaura kuti deformation of character, iwe wakanyepera mwana uyu murume wekuti nedumbu utobhadharwawo iwe utobhadharwa. Nyaya iyi haisati yazikanwa vanobhadhara neasingabhadhari. Asi wanzi ikabata one of you mambonetsa mudare muno, haiperi bedzi. Inenge yatova nemuripo unoda kuripa dare rino. ndikuzvinza mama, ndikuunza mashoko amuri kutaura, asi ndo zvandandangoedza kutaura kuti chekuita hapana. Asi imi watungamiriri wedu mukwanisa kungochinzanisa nyaya, kana mine maonero amuri kuita kuti mukwanise kuchinzanisa panyaya iyi muenzanisa. But pari zvinezvi mama, chekutangira ndikuti handina, nekuti ndinganyepeka kuti nditi ndiyei mangwana kuti ndisira mangwana, inini momwe hamuna panguva dzino. Ndofanira kutaura chokwadi singawani. Ndiri kubvunza kuti sarii hatingomiri chete. Ndopandiri kutopindura, mandibvunza zveshuwa mama, asi kuti ndikuti sarini ndikupei dheti kutsvaga mama mari dzadzo kuti ndizive kuti ndoibata pano akandiomera. Pamusoro mambo uyu mambo akutamba nedare rineri, because musuya mamuti apa kuti nyaya ipere, iwewe takungoti panosunungukwa uyu, iwewe uzoenda nemwana une uyu kupi kumadhieni. Handiti umwe akanga ari akabvumira akati iri mari badza haina mhosva. Uyu ndo paakafara achibuda pakati kana mwana asunungwa tunoenda, akashinga izvozvo. Mambo mamuti muri kuenda here? Iye akati uyu. Saka nhasi mwana uyu apo ngavachienda, nokuti muchambotsvaga futi mari, ngavachibatsirana vatsvage mari vadene uyu obuda munyaya. Nekuti uyu ari kuti mwana ndiwako. Saka iwe buda munyaya nezvawakaita musuya kuti ndoda kana asunungukwa mambo ndoenda naye kupi. Chienda naye kamwana uyu apo, nyaya yopera. Fera that inezi mwana uyu asununguka anombochengetwa nani ndokutsvaga mari, anenge achengetwa nani achiti ndiwake, anenge ari wani panguva iyo.
urikutoite kutaura pamusoro imamo ndofunga akanga akasapota zvekuti aiwa bwamini kana yaakutaurwa nyaya yemari ndogona kukubatsira indini asi handina kutaura kuti ndinobatsira rusvava rwasezviparura. Takati kana nguva yekuenda kunotorwa madna yasvika tinogona kubatsirana. Handina kuti inini panozvarirwa mwana tobva taenda, hatina kudaro. Ndondikunzwa ndo panenge patosimbira nyaya pekuti pane hama yako yakati ndini zveshuwa ndakadaro. Zvine mamwedzi here kana makore ekuti dna inozobata nesaizi hatizivi yedu ipapo. saka natobarwa you are ready kutoenda from now kubva zuva raakabarwa imimi maitozvichenesa dai matoya padare pano kuti mambo takazofamba zviya Asi wedu zvatopera zvazi zvatingoti zvatopera totiona kawenyepera murume wemukadzika ndiye amhanya kudare mazuva iso hapana pachatakaziva kuti mwana abarwa. iye ari redi uyo haumurambidzi kuti unozoita wapedza makore mangani anenge uyo akatochengeta mukadzi uyo aitoti paangobarwa nyaya yangu yareruka enyu yaitomurerukira so ndima kutononoka ndikuona kunge vana sinyoro si vari kuita kunge ndiye ava havasitanga wamangaririka nyaya iri papa ndikuona kadai ndandini yakarema kana munhu aine murume wake iye achiti mhinhuku ndeyako anofanira kupfakanyika munhu ari kunongedzwa ndiye anofanira kunonongerwa zvino kana wati ndiriwa matauriro kana aita hama chatoti sakarelaxa chero nguva yachazokwana hamene nguva inokwana yekuti uyo takakomplena chiri nhumbu mambo akati hazvigoni kutaura chinhu chisati chadi chabuda muti wabuda kava kuchinga uchitsvagwa rudzi munhu arifanira kubvisa mhosva maoko make kuti ndiari kuti hameno time yacho hatizive pazvii zvazotambanuka uye ari kutsvaka murume handizve ari kutsva sezvataura mambo ari kutsva izvozviri pamwe ndakapuma munhu pamwe ichokwadi saka ari kutsva kuti nyaya yake ijeke kuti pamwe ndakanongedza zvifambi nhupisi yake pamwe ndeyake saka kutodzoka kuno kuti zviya zvatakawirana mudare zvaita se zvasvika saka ndaingati moyo imi maifanira hamungadai muri kutopfakanyika zvaka mukapa kuti hamusi kugona kuclosa nyaya muri kuita kunge munhu asiri mudare kana munhu amudare akumanikidzwa musungu asina kodzero kana makatambara pamberi pamambo maakutosacrifice kana kutengesa midhuri yaminayo kuti mubvise mhosva yamaita munyika yamambo yekumitisa mukadzi wemunhu ane murume wake dzamirwai neipapo manje kwete kuti mototamba saka moyo wanga kuti muri kutamba nedare mutanga mutora nyaya yemaputa makabvutira munhu imakati mukadzi akagara nemumwe murume makamupawo mwana wenyu musakukumbira murume wake pamusoro iwadani pamusoro yemama inyaya iri kutaurika asi ndiri panapa ndakamira ndakagara pamberi penyu semwana wenyu machiko nyaya iri kutaurika ndiri kuinzwisisa ndiri kuona hangu pachezvangu handisi kuda kunyanya kushungurudzika handisi kuda kunyanya kuti ndishungurudze kana iye murume ari papo maererano nenyaya mama kumadhiye togona kutsvaga mari dzekuenda kumadhiye asi bedzi ndandi kuti pana vandi but pari zvinezvi nemuono wandiri kuona hangu inini mambo handisi kuenda papikicha yekuti ndoti mwana ndewangu haasiwo asi inini ndakutarisa wabereki wangu kushungurudzika kwavanenge vachiita paupenyu zvinowanikwa kana iye wacho amuri kuti kushungurudza zvinoitika zvakwamuri mimi dare ini kumadna chaino zvakwamuri mimi dare kuchii mune muono upi nekuti kuti ndikupei dheti rekuti nditsvage mari yekuenda kumadna zvatorambika handina mari pari zvino kuti ndikwanise kusimuka kuti ndiende kumadna handina ndopandandiri kutaura
saka zvakwamurimi wadari kuti anoti muri kuzviona sei maererano nematauriro andiri isu takabvira musi wekutanga tichitaura kuti ndione mwana nedumbu iwe ukati kwete ndikupanza mama rikatimira tikutaurira ukati kwete kuzoenda kumadn kwaya kwakuedza kuti tiite transparent kuti vanhu vasaone kusata kumanikidza senge tisina kudara hariti zvekufosa munhu iwewe taida kuti ubve nouku dare richibva noku mosangana pakati motenderana because dare ukanzwa rataura exhibit yekuziva kuti iwe uri mwana wakwazifambi unobva kuna mai pamwe wasi mwana wakwazifambi unoziva zvinobva kuna mai mai vakataura kuti dumbu randakatakura iri nderako tese tikagutsikana mukutaura kwaiitwa nyaya iwo kubati kutondimanikidza saka tikatoende kumadn kati fine asi ndiwo unosponza kuenda kuchaita vanhu ikoko nekudini zvese ozoya neresult iwewe ndaifungidzira kuti zvaidai munhasi uri kutoya neresult yekuti ndipembedzera kuma ndainyeperwa kana kuti sure very sorry ndakakutorirai nguva yenyu yakareba ndini ndakakanganisa zvino kutotanga futi kutoda kutitemesa musoro aiwa handisi kutanga mambo asi kuti hazvaigona kuti nditi ndiende ndisati ndanzwa maresults ekubva iko apo mambo apo ndo pandiri kutaura manje kuti ndo pandiri kuti zvaapo maresults acho ndo pandava kuti ndakutsvagwa mari kuti titangidza kuti ndiende kumadini ndini ndiri kuendesa akuchengetwa nani mwana naizinyoro pamusoro munomboita sevanhu vakangwarira munokungwarira saka ndimaoda kutosenzeserwa simba handizvo mambo ndosaka ndati inini mambo inga ndambotaura ndajekesa pachena ndikati mambo ndiri kuona kuti handichadi pakushungurudza dare kana kushungurudza wabereki wangu mashuro seni wagara waichitondishungurudza zvakwamuri dare kuti modini panyaya yandiri taura pakutaura nini maererano nenyaya yacho ndati inini zvekumadhenika handisi kukwanisa kuti ndisinge ndiende saka inini ndingakwanisire kuti nditaurire wadare ndikutungamirire mimi dare kuti zvese tinazvo kuda kusenzesa dare saka taakutaurira last point isi tiri kuti chinhingirika tikutira mwana wako shona yekuti kukutira mwana uyu wakangomumitisa mahara aiwa pamukadzi wemunhu ndiri kuzvinzwa zvamuta asi kunyatsonzi uri achibhadhara zviri kudiwa nababa wemunhu pamwana uyu uri umwe wakangwara so watopedza wega nyaya yaita soft aiwa mambo asi kusenzesa ndaisa kudai ndinobhadhara zviri dzii unotenda mhosva apesi handizvizivi kamasha ndotenda nchiita sei kwazifamba hakuna vanhu ana baba vakwazifamba vari ndiri kuona hangu nyaya yamamiriro ayaita vasifamba vari uko kuti mukoma wangu imbomira baba wekuno nyaya kana yatoita padare pano aparomunhu apatemwi munhu uruzvinzwa nyaya inotendwa yakakwira sei yakashata sei inotendwa ungati vanhu vari kutenda kuti shuwa ndakauraya mwana hama yenyu pachena hama dzacho dzakaurayirwa munhu wavo dziripo dzinotadza here kuponda
saka inyaya iri yapinda mumusha kana yaita vakawanda zitereke vasiri vana vekumusha kwavarira vakapindirwa nevanoti vanogona zvawakaita imbomira waramba nyaya ndafunga ndiwo chapedza kuti aiwa zvakataura zvataakuda hatina kuramba moyo pane nyaya mamati vana baba zifambiwa uyu varipi saka pane zvavanga wanditaurira saka uyai mugara apo mukwangu uyai mugara iwo aiwa pindai pane mukatiimise mwana wenyu wemuno machiduku ndoukama wenyu mwana wemuno machiduku hatina kwatinoda kuti mutsikirwe nenyaya mukatanga kuita zvinenge zvouchiita zvirero Signore, mubatsire nyaya nekurume ngo tinozotonga nyaya dzinenge dzakadai mutadzise pekutanga tozotonga vamwe wese taane hasha. aiwa taura yenyu mambo ndizvo baba mwaranda Signore, uyu mwana wenyu kandizvo muchikuziya nyaya yakamitisa mukadzi wemunhu akataurika musuya saka tikati isusu regerai hatidi kumumanikidza pamwe kunyepero zvaati tida kuenda kumadn mwana asunungukwa taakumuti mwana wako akasunungukwa uri uchikudini ene zvakuti kumadn haasi kubuda pachena ari kuti handina mari yezvino saka tiri kuti aiwa uchadaro musi wakasimbisa dare mukoma wacho akati hairi mari yeukoko tinoiwana zvino munhasi zvauya sei because munoziya ka nhumbu iri nani because hapana chamune muchiona pamwe kamwana kaya kanongopfukudzika motodzokera pasquare one zvino mwana uyu apo murume wacho anonakirwa here nekutarisa mwana pasina chinhu nyangoti pamusoro ema pamusoro makorokota inini sababu ya mukomana umuti tangu tamekwa nomwanga chimuta mako ndumwe tangu mabanunga munodzidziwa mukomana wamuri kuona ari mudai izvo ndakuda kuzvachokwadi pamberi peima zvediwo mukomana pfumanga pfuma yake yakazoparadza pashaya muroro nobhabhisa ndiye akapisa kundidhaka dzese dzakapisa saka iye zvino izvi mambo handidi kusisa pamuri vana baba haana chiro ini ndakuti iye pache zvake anga ane ng'ombe yake 1 nembudzi ndogona kuona mbudzi 5 zvandiri kutaura izvi ndati iye ane ng'ombe yake 1 ndikuda kutaura chokwadi nembudzi 5 ndinodhivhisiwa iti moyo saka ndiri kuti moyo mirai mubhichana hatisati svika pamuripo oraiti moyo tichingoti vachikuda here kuenda kumadn testing oraiti moyo kana vati tichiredi kana izvozvo zvichazopinda zvamataura kana manzwa ati haachaendi ndatenda hangu kuti ndakakanganisa ipapo apo ndopototsvaga muripo wekuti chamwari hanzi mukadzi wako kabata-batwa unoda chii muchita ari kuti muchanyatsoona ari padhuze nemi itaura hakuna nyaya ndakudaidzira imi baba vemunhu aripo ndikuva kuti ndimutabatsira dare ndindiri pano saka ndiri kuti monizvo
iye akisema tauri ake ekuti tinoda kuti tadai asi sikuona kwangu wangu sababa kumberi kwese kuti achiona kuti agona aka kana kuzikanzura saiye semwana ndikutaura mwana wangu ukanzurawo tiona zvinenge ita kumukutaura zotaurika mwandiso ngatende nyaya nofunga sekunzwawo kwangu patatasvika tachida kukumbirawo kuti timbomutora timbomunzwawo kuti apa nekufunga kwake zvinoitika manje nyaya penge yakandwa nababa yenge yaita seyakupera ikazouya yaoma toti vamutora ndo vaomesa kunguva yeuyu baba kutaurawo kuti achienda imundotaura pamusoro yewadare ndo pandauya pandataura paya kuti ndaramba kuti ndione kuti ndinoshungurudza dare kusvika zvese kuvabereki ameno mo mashoko amataura ndikutaura inini ndiri kuti semamirira zvakaita nemaziro amunonyatsoita kuti handina chinhu pari zvino saka nekuda kwedare rinenge richiti endai sekutsanangudza wariri kudi wariri kuti but chekuendesa apapo hapana saka mwoyo inini ndiri kukumbira kudare kuti kana rine machekero arinoita nyaya wotaura zvavo kunzwa zvakamira sei chekutanga kuda kutenderana newe pasina chati any move toziva kuti akutonga munhu atenda nyaya yake akomana uda kutaura sei zvakasinyora nyaya iri mudare ndeyekuti dare iwe wati hauchaende ndizvo madhieni iwe uri kuti hauzi kuda kushungurudza chizavari hauzi kuda kushungurudza wabereki chiri kudiwa kutenda nyaya kuti haazvedi zvakakanganisika pochiita zvekuti vanhu vachitaura kuti vakupa jajimende yekuti haasi kuteerera nyaya yese ada kunyora in case iwo yakazoita backfire hapazoonekwi iwe usina kutaura kuti ndatenda zvakungouya dzimikira mazuva ake isusu toda kunzwa kuti watenda here watenderana here kuti ndakudai ndatenda hangu kuti shuwa mhosva yakaparwa handiti zviri clear zvandiri kutaura usaiti faneka munhu ari kutanga kunzwa nyaya dzakadai pamusoro yewadare ini handina mibvunzo iri kuna nana mambo ndiri kuna mukoma wangu mukoma tichibva mudare renezuro makati toenda kumadheni so mombe iri kutaurwa nababa yamuri kunge muda kutoigashira izvi toitengesa toenda kumadheni kana muri pachokwadi chekuti havasi mwana wenyu hameno kana ndiri kukanganisa kudare ndoda kunanga pakaswatuka ngawamire pakaswatuka zvinyorwe totangira ipapo chena mberi kana kuti ungobvuma mhosva yawo iyo mombe iyoyo toenda pamwepo mera ndikutaurire sinyoro makaenda kumadn ukanzi mwana ndewako waruza mombe mahara because iwe ngochiziva kuti mwana wako ndosaka ndiri kuti mukoma wangu hapana chinombonge chichirema kuti wati mwana haasi wawo kana chiri chokwadi kana chiri chekuti mwana ndewawo hatidi kuramba tiri kunzi kwazifungwa ri kudare dare ropera hameno kana ndiri kurasika mukoma ende dai muchimboziva kuti wari kutongawo chodare ndiwanani wenyu wantoda paunozviseketudza pamberi pamusoro wadare ndiri kuteerera hangu mashoko ari kubva nekuda baba ndatendeseka hangu mosvika chinhu chaya
mwana ndewako vadaira kuti hungu Naitibvisa matatenda mhosva mudare. Oda tiri mudare hapana chinhu hapana munhu asina nyaya wani wese tese tinacho. Tatichibvisa matatenda mhosva mudare kuti nyaya ichimira ipapo tochiisa nyaya kune ava. ana puraizi chero zvainacho enda hama dzako dziripo dzikumbira mari yekutenda yekutenda makashiwa matenda batsira nayo kumana munyika takadai tese titori nadzo handisa ndangouya badzi uchito baba nyaya iyi ndeyeki Pane zvirikufamba here tendi zvirikufamba aigas zvaita zvokutamba baini haputatambe bane dare tokaima risimuka dare harita itai kani mazivambi tisaziva manje tisingazive ndepekuti pane pachinzi munhu kana achinzi ari kutenda tamungoti kubatisa vhuma kuti shuwa ndini mhosva ndindakaita mhosva kutenda munhu aite $10 yekutenda munhu ndiita tenda bati pakuberekwa munotosangana nazvo wese wamunoona akabvisa ng'ombe 30 uya handi dzake ega akatopindirwa nevamwe noshamwa nehama zviri munyika kana wakumaese sametaenda dudu nenda unaye bata chitora iwe uyu mari yaabvisa iri kutenda kuti nyaya yandi akaita pese tiri kuzoona masikatana kuna anozoda kunzvimbo isingaoni uyo mukomana atotorawo handi watotora saka ni isusu mazuva ndo matongera atakuita mangwana usazorambe saka ni uyu atenda kuti akazviita akanyenga mukadzi wemunhu akaberekesa wazvinzwa here taura zvinonzwika vanhu vese vauya padare timubvunza kuti ari kuda chipa mukadzi wake akanyengwa akabva abara mwana aikakumirwe bayo ndikuzwa kuti hangu ichitsanangura kutiaukudavo kangaunogona kuti zvinondiane pamusoro mambo chiduku pamusoro wedare pamusoro misi makaterera ini pamhosva yako yawakaita kwandiri ndoda mombe 12 ndizvousati waenda vanatezvara kwaro vanatezvara ndakawauza vakati basa randikwanise kuita asi nyandaii vamwe vacho ndakafonerana nari ndikaudza vakati zvazvini asina musendoona zvikapo initi vanongoyatse kuenda kumunhu inonyadza kuti mwana darike kumunhu nezaita mwana we havauyise kuti vari kuenda kumunhu vanotonyadza asi hazvinisi nyaya yekufamba rimwe chete hazvinisi nyaya yekufamba wauita vauya nani umwe mukuru wavo vamwe ndauya namhazi warapo mazi ngasvike kuno chekutanga ndepekuti unoona unga nemukadzi unoona yaine papa Alright.
ambuya ndikutsika ukwasha wacho balisaa kune Right, muri baba vakura vane njori. Toda kuti mubatsire vana venyu vadika. Vanhu vanyaya iri pano yekuti muroora wenyu akaberekeswa kwazi pano. Vabhuma. Zvese zvemadn zviya izvi vati handatichikotsira. Tichingotenda zviripo. Saka ndabvunza mwana wenyu kuti saka unoti chii? Akati ndoda ng'ombe 12. Ndaona kuti haari kutamba nedare. Ndati hamwana mudiki. Hongu kunyengerwa mukadzi kunorwadza. Asi ndaona sanyanya. Ndaifunga kuti mumbobatsirana naye. Tikuda nyaya inofamba. ini pamusoro moyo pamusoro makurukota ini hangu nekungoona nemamiro akati anyaya nangoti zvinhu zvifambe munzira yakanaka sevanhu tiri muraini umwe chete. Ini pfungwa dzangu dziri kuti ini seku ati ng'ombe 12 saka ndinoda kudzika asi ndinoda kuzotsanangura ndinoda kuti abvise ng'ombe 6 abvise ng'ombe 6 ndekuputira mwana wake nekunyenga kwakaita mukadzi wemwana wangu. Right. Vandodzarwa nabako. Tinoti kudini ipapo dare harisati. Dare ringe raramba kudhara kuti hazviiti zvavataura. Saka ndadaidza kuti ubatsire. Kwadzifamba hatisati tasvikapo. Sezvo zvataurwa nomubereki wangu ndoteerera zvawataura. Zvifambi. Kuyabva atidza pachigaro paya. muridzi wavo yaripo kutonyara kunyara Ndinopedza kunyara kuti uite munhu kwachifamba vanhu vese vachiziva kuti haasi vanhu vakazifamba mabenzi asi uyu akanaka ndiye akazopedza nyaya. Hanzi nababa vamunhu ndoda ng'ombe 4. Mwana wako unotora kusvibisa kwawakaita imba yangu. 6 mwana ngati 2 mwana ndewako. tiri kupanzwa abo asi takutochemawo mhosva inoparwa mhosva inoyapa munhu asi takutochemawo zvazoti nyanye kuti remei hamenowo sedare kuti munga tichemerewo here tiri paina pa4 kuchema Titaura mazita adzo. Zviri ino. Taura mazita adzo. Ndekupimba. Ndekuzorara naye. Ndekubarisa. Ndekuningirira ndodzvauri kuerenga kana kana kuri hatingawerenge sekunge ndoziva asi sepfungwawo dzangu kataura kati akutokubvunza saka tirichemawo tiri paina ipapo pekuti kupimba kumitisa kuzozvara nekupinda pamusha make dzakwana idzi pwanyamushamu takutaura wachizava ndizvozvo ndopwanyamushamu baba taura chini Ina baba ndikutokumbira kutono kune mwana mudiki. Ndizvokutaura nemhuri dzangu idzi. Chokwadi. Chekubata hadzandi kutaura izvi.
pange pasina asi nekuona kuti nyaya inenge yakambira yakadai semunhu ndamunhu mukuru baba wandiso saka zvikutaura nemwana izvo ichokwadi ndingatenge nezvaarikuita sekuti zvedu ndopaunenge wakananga uchiona kuti apamwe apa ndingagone kupa tsukunyura zvino kana pasina chaunenge ukwanise kutsukunyura ipapo izero yakarehwa kuti inenge iri zero zvino apa pamwe ndingagone kupa tsukunyuro pandikutaura nemwana wangu apa chekuti tunato tutatu itoto turi mumudanga kana zvadai hazvo apita zvife zvaenda hazvo tofambidzana hedu ndimbokubvunza kuti chamutendera mune mudzimai wenyu mudzimai chinhu chinonzi mudzimai makaerenga ng'ombe 4 dzataurwa dzobva mutimufambira expense yacho kusvikira azotorwa neumwe pamwe aitorara pamubhedha penyu zvese izvi munozviputira nei kuti uyo azosununguka kana mutoona semanyanyiwa munozviputira nei kuti imbofungai pamudzimai wenyu chaichaiwo munaye kana funga pamukadzi wako chai uriwo saka ndikuti mwendizvona unofunga sei zvaunomutengera zvese zviya zvaunoziva nezvikafu chaunomutengeta nesipo dzaunomutengera dzese dziya achitogezera umwe murume saka mazwa kuti mwendizvona ti mwana wenyu saizvo ipapapo enda ndini yokuti ndine chakakava nemwana baba kwashaona ndindangoona kuti zvinhu izvi ka zvinani kuti tidzorane toona kufambidzana nevanhu munomboziva kuti ini ndakutaura pangu kana maramba sokuti tingapedze nguva dai dzenge dzanonoka dziri pa5 pamusoro imambo pamusoro iwadani pamusoro imambo pamusoro iwadani ndisingaziwa hangu kumupana wangu asi pa5 ipapo pakufambisa nyaya ndanga tapanzwawo pakanaka asizve tichiriwo pamwe chete ipapapo ndisingaziwa hangu nenda kuti asenda kutungamirirawo dare asi zvikumbirowo kuitirawo kune vamwe madzimai kuti iye mukadziwo kana aine murume wake achibvuma kuti anofonerwa pasaite fanika pane muteyo kuti iwewo kana achibvuma kuti anonyengwa neumwe munhu iye achinyengwawo kumba kwake musakonzeresa kuti varume tigare chinzi akazoripirwa sori yenyu mondizvo idare but takuchitotaura izvi nokuti pane vakadzi vedu vamwe vatorimo imomo vachatoteyawo futi kuda kuti varume wavo vazoripirwa saka haisi nyaya yekunyenga chete pakunyengana pane zvinhu zvinoitika zvakawanda kuti iye mukadzi wemunhu ndiye anyenga ini zvinoitikawo apa ndikutaurwa newe wakanyenga unotosotesa anotaurwa nevadare vari pano vakuumba vanhu kuti vanobva sei pano haakanaka sitereka asi haataurwi newe wakanyenga sori mambo zvatotaurika saka hatiri kutokudzora ndamboita mufananidzo wekuti munhu akauraya munhu kana akauya pano padare achida kuti ndakauraya ndakakanganisa hama yenyu imimi makaurayirwa munhu mamatora dumbu mamaruwa munobva afa magadzirei saka ani mazwi haanaki kutaurwa nemi makanyenga anoda kutaurwa nevadare kana nevamwe vanhu vari mukati
nekuti akanyengwa neakanyenga vese havasi vanhu kwavo. Asi unoona zvakaita vakadzi vese mopoto yakanaka sitereko anodi hapana zviripo kana wenche kuti inyaya isati dzabuda kana imimiwo kwamakaita kuserirwa inyaya isati dzabuda hamusati mabata. Saka nazvitaurwi baizokunyenga vakadzi vanhu unofanirwa kutosiriswa kana kutochema. Muroyi chaiye akasvika paauraya anochenesa nekusiririsa kuti vanhu vamuregerere. Ino mukamati iye akambonditirei mukadzi iyei zvinenge dzakanaka. Pamusoro yemundifi ndingati mati asikuda kutandaudza dare kana kutenderedza nyaya zveshuwa ndazvinzwa kuti muchitaura nyaya yekuti imimi mundizvoma kuti pamberi pedare mombe 5 hongu ndiri kuzvinzwa, asi chikumbiro mundizvo ndiri kukumbira kuti dai maedza kundidzikisira mucha kubva pamombe 5 dzamuta. Ndiri kukumbira na mundizvo, hazvisi kuti ndiri kuita nharo pazviri, handisi kuita nharo nemi, asi kuti ndiri kukumbira nekuti ndinganyepa kuti nditi hongu ndozonditorera nguva refu kuti ndizviwane ndizvitsvage zvinenge ndiri kuita kunaradana. Zvinoda zvandisingazokwanisi hangu kuzotorawo nguva refu ndichitsvaga. Unoziva chinonzi kuripa kuomesera munge kuomesera akakanganisa kurambidza tsika idzodzo munyika kuti dzisazodaro zvikachipa. Vakadzi venyese vanonyengwa nenhuku ringoti ndikashaye ng'ombe 2 saka zvikasatyisa vanhu hapana zvatiri kuita. Hazvichamiti kuti next week kana kuti next gore kwazipambi kuchanyengwa mukadzi wamuchauya pano padare musingavhariki muchiti ndo zvakanaka. Kuripisa vanhu vese vachinzwa so kutoti kana paanonzi amai nhindu kudai anobva arohwa neana kuti zvinozoita sei. Ndo zvatinotaurira chete, hani kuti tine tiri in favor of. Ndikuzvinzwa mambo, handisi kuti muri kunditira favor kuti ndiri kuti nditire favor, asi kuti matsanangurira ndiri kuita mambo chokwadi. Rega timboisa kuvaridzi vacho varikamaiza iwo pamusoro wemundisi, pamusoro wevadare ndinofunga ini kwabvirwa kure ndonga tamboti pa12 vakachema tikapinda pa6 vakachema. Saka izvino isu hatina chatopikisa se zvachadyiwa namambo. Isi takuteerera zvinhu zvachadyiwa namambo nekuti idare karinei takuteerera zvataurwa naye nekuti hatiri kushora dare rinei. asi tiri vari kungochema kuti hatiri zviwani. Nesu urapindira kuti mambo zviri kuitika ndechekuti inini ndinorwadziwa ndikatarisa vana vangu nezvanei ndichiitirwa nevanhu vanoziva vangatiziva chizviitisa zvavari kuzviitisa. Ezvo vari kutoda zvavanoda, vacharamba vachingoita madiro avanoda nekuda kwekuti vanenge vachiti hatikadaiso tozodaiso. Ipapo hatidziki mambo, because ndotorwadziwa kwazvo ine ndiri kwandiri ndichiedza kuti ndiriritire vana vangu nemhuri yangu, but umwe anenge achiuya achinyang'anya achiita zvavanoda mukati memhuri yangu. Ndiri kutorwadziwa chaizvo zvekuti kutodzikama kutoedza kunyara imi mambo nevabereki vangu. Tese titori nehasha zvatiri, but munenge uchizozvidzurawo nekuti unozovei panyika. Saka ndasati pedzere nguva
kuuya kwese kwanenchita neishandisa mari dzangu nezvinhu zvaakazviitisa iye achandipa here mari dzese dzandiri kushandisa ndichifamba ndichiuya kuno nezvinhu zvaanenge achiziva kuti ndakazviita. iri kudzoka kwadzifamba iri kudzoka kuzvinzi ndanditi ndoti kukanganisa kuri mambo asi ndakanganisa ndopandikuedza kutaura kuti mambo kuti ndikunyeperei kuti ndikuti shanu ndinokwanisa kuzozvitsvaga ndichidzwana nendiri kuita ndopane mashoko angu chete kuti nditi shanu ndozokwanisa kuzozvitsvaga ndichidzwana nendiri kunyaya. uyu mwana ndakubvunza nekupedzisira uyu mwana uyu nemukadzi uyu achaenda kupia chibva pano padara ndipindure mwana rusha wakaurugwa runoenda kupi naye mama mai vari kuani mai vanenge vari kupi vari kumusha kwavo here kana kuti vari kumusha kwemurume singouri kumunhu kuti basa ramaigadzira rakakura usangoone padhuze ndikuzvinzwa mambo semaonera matoita ini asi kuti saka naa vari kutipesa ndinosa ndiri kuchema mambo unoziva kodziro nyaya yako dare riri kunzwira tsitsi dai dare ranga risingakunzwiri tsitsi ratanga kutokupa mhosva yekuti iwe wakatitenderedzera ngoji yechokwadi nhasi uno yezvino izvizvi wakunge wachiti ndo zviripo wobva wataurwa kunzi mombe dzisi kutaura kwese kwava wataurwa mutemo wemombe dzinonzi mombe 5 dzasitaurwa namambo wanga wanzi 6 wobva wati mombe 5 mubvunzo wabvunzwa pokupedzisira wekudzi zvoni mwana anoendepi izvo zvazvikosti mombe 1 kana ukanyatsozvibatisa kuti iwe ukarererwa mwana nemunhu zvinomira sei ende munhu iye anenge achimbomutora sani saka ukaona paine patsiketidzwa nedareka zvimwe zvacho zvinoda kungokasika kungoti wedzunga ukaramba uri wekuchema pane zvinhu zvese ka zvimwe zvacho zvinotsvagwa ine zvinotovharidzira zvinhu so kana zvoda kutoya kwauri nenyaya yekuti unenge uchiramba uchidzvanyirira vamwe ndimbokutaurira futi pamwe chete hameno uri kwadzifambi take my words mwana wayo nhasi ari kuenda kwava namai vacho shuga chaiyo chaiyo iwe hausi kubhadhara shuga yaringodziwana sipo dzaro nezvete zviri apa achamirira rondo achamirira kusvika mwana uyo akura kana kuti agutsa osanga kusangana nemwana nemukadzi wake mamupandisa nguva yakareba munhu unozviziva here zvimwe zvinhu fungai mega kuti musaite zvekufungirwa mamupandisa nguva yakareba mazimuka mwana imai kumwana matobereka rudzi rukuru apa ana moyo urikudzako musoro akararama mwana uyu akaita basa akaroora mukadzi wakewo nevana vake mafudza rudzi rwouye here kana kuti rwenyu pindura tiri kutaura ndapareke kudzamirai pamombe 1 mombe dzichaweswa ipapa dzakatowanda pfuma ichaweswa neuyu zvakatowanda madiko zinyo ndiripo hangu pakuti tarinzwa ndati mombe 5 ndanga ndakutofunga kuti tinotosvika pekuti titi hedu sinzi vasina chinhu kudanana bedzi asi chinhu hapana ateida kuti avo wapiwe zvinhu zvavo kwachizavana
handi kutofunga kuti tichatochemawo isusu tiri kutobatsirana namukoma kuti tomboti iri mari pamombe ingange iri mari totorana toenda parutivi toona kuti tozvikunda kutanga kubva rini tichienda mberi. Amene kukanganisa kwangu nyaya inenge yatopera kudhara eno kungai patatangira eno toti plus mwedzi yatakapedza mashure umo takamerera nyaya ngoma zvinhu izvi kaizvi hazvina kana chiri kutiremera kana kuita sei. Mhosva yakatoitwa tainzwa, ngatingoitei bedzi kuti mambo ticheme nawo pamatione. ukamona chachi munhu pamunotambira zvinhu motambirira pamwe kuchete wakutoburitsa mari ndamutotengera mwana uyo akadongorera tona kutambidzana mari anosara akaita sei imi musatsvenye paimo magadzira chironda chisingaperi kwachikwati zavari zvimwe zvinhu nyaya dzakada toda tauro nguva tichidii dzapera pamusoro iwadari pamusoro tatatotedu kukomana ide ngosimuka tinzwana mambo wachitsana wada kutsanangura kuti wanzwisa asi pakutoita kunge pane kakukuza mazuva acho mabata aiyo pamusoro inkomo awa wabvunza kudare mabvunza kuti ng'ombe 5 dzinyorwa kuyarini dzitototorwa here kana dziri kuya Friday kuti pamusoro iyo ndanga ndiri nechichemo chekuti tisati tisimuke tozorega kusimuka futi kuti tanzi wati 5 kuti iri mari toda kuti batati kunemiwa dare kuti togona kuzviita kutangawo mwedzi uno kana rini totoya taane rizere kwatoda kuenda ndichoka kuti mudare mamama takutokutaura atauya uzobvisa atikutauya uzobvisa zvedu tatopedzerwa unzi nyaya tatongonzwa kuti 5 saka takuda kuti baba wangu wakupedzerai akutaura ndara ibaba wangu wapedza kuti inini ndingabatsire mwana wabatsire bati kutoarambira zvavatotaura mudhara vatotaura zvandibatawo futi inini havafanira kutora mombe yamaiba wachibhadhara nyaya dzedu isusu tozodzokera kuna mai futi nenyaya ava wana mombe ngatimbopatauredzei ungati ndine mombe ndataura kare kare kuti mambo mombe urikuita semabatsira muchifugura musha inini ndataura kare kare mambuti handii ndazvigamushira ndikabvisa mari yekugamushira handi zvandaiteri kuda handiti ndabvisa mari yekugamushira ndagamushira handiti ndobva mataura mambuti mombe 5 ndo pandaningori inini pamombe 5 tingazotaura izvi zvekuti tikuramba muchiti takutendera kuita sei sei ndaisa chichemo kwamuri uyu akutaura ake munyaya unogona kutaura uchizorasika asi pamwe pacho unenge wambenge wabudisa point pachena anga ari kuti iye pamombe 5 dzamataura imimo ndizvo iri mari tingakwanisawo kuita mari ndo pamazopindira mbiti mboenda pasaidi kuenda pasaidi mondizvoka isusu hatina decision yekuti tiende pasaidi kuti tiye tichiti $50 kuti tibva kwesu tiye tichiti $50 uye anga ane point yekuda kuya kuti imari kana kuri kwekuti ndikaona mombe ndikaona mari ndobvisa iri mari ndo paanga ari kubvunza nyaya muri kutitongesa pano iri kuita fanika mahombwe because makarerukirwa kutotaura nemunhu wamanyengera mukadzi muchitombotuda umbodai maivhurumuswa pano apa dai paipari vamwe vanhu vakati vasina pfungwa dzakakwana haisi nyaya duka yekubarisa mukadzi wemunhu mototamba naye pano apa haikonai kutitongesa nyaya yakadaini kumbirai kuti mari iri mari ndopakumbirwa nemukomana akumbira kuti mombe 5 indakumbira kuti iri mari mamboona ngani toonesana mamboona ngani dzinotsika mozoti dzasara tiri kumbirawo mari hatokumbira timboonana munhu
pamusoro tikuswera aiwa ndisikusimuka mira munhu nditaura zvandinotaura pamusoro mwoyo nyaya yamataura kuti toti mbiri andikutaura kwamaiseri ndinotaura mozongoyamani antu tona kungeita aiwa endano wamwe wakuwaoneka ndingagare wabate mende muchavada ndaina baba wenyu wawa wamuri kumuti mudhara muchati baba kwete mudhara dzikai mwende uko usenge wanhu Wakareruka endai nawo munoada mai aiyo wakanaka nenda kuchana kwamba baba wanoti mudhara wanoti mudhara taura baba ndiada kuitira zvese mudhara tupinza imwe atomira sinkai mai tupinza imwe sama hapo gaende uku gaende irayo gaende iko kwenda next hadi nopita